zvese zvitema zvangu iyo. Anembudza rudo nenyasha kuneni, anochenesa moyo wangu. Handichina kurasa ndasununguka, zvaroverwa pamuchinjiko. Zvakaroverwapo pamuchinjiko wake, ozvizhinji senyadzakura. Nekurwadza kwese Jesu watakura, zvese zvitema zvangu iyo. Ndichabatirira kona poponese, ndichafara ndiri murwendo. Ndineriyo mumoyo nepamuromo, zvitema zvangu zvazopisa. Zvakaroverwapo pamuchinjiko wake, ozvizhinji senyadzakura. Nekurwadza kwese Jesu watakura, zvese zvitema zvangu iyo. Zvakaroverwapo pamuchinjiko wake, ozvizhinji senyadzakura. Nekurwadza kwese Jesu watakura, zvese zvitema zvangu iyo. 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 Ngakwira pamberi pezu wako, nedenga pakuimba Ngatinamate. Baba vedu vanodikanwa vari kumusoro kudenga, zita renyu ngarikudzwe neutsvene, nekuti muri Mwari uye makafanira kupiwa mbiri nekukudzwa. Tinokutendai nevhiki ramakatichengeta kusvika nhasi. Tokutendai nekundiso dzamakatipa. Tinokutendai nechengeto yamakatipa. Yasvika zvakare nguva yakaita saino, yamakatara parutivi kuti tigouya pamberi penyu, kuti tiwane kumutsiridzwa, kupiwa simba nekururamiswa, kuti rwendo rwedu rugoita nyore muna Kristu. Tinonamata, timutaure kwatiri. Tinonamatira mweya wenyu mutsvene atibetsere pakududzirwa kweshoko nekugamuchirwa kwaro. Chatinoshuvira Mwari ndechekuti zvamakavavarira kusima matiri ngazvizadziswe muna Kristu nekuda kwenyasha dzenyu. Tinonamatirawo kurapwa kwevarwere vari pakati pedu, tikokumbira kusunungurwa kwevakasungwa nengetani dzevakaipa. Tinokumbirawo kutambidzwa victory muna Kristu nekuti ndo zvamakativimbisa. Tinokutendai nekuti kuda kwenyu kuchaitwa panzvimbo ino sezvakunoitwa kudenga.
zvikuru sei muchaviga utera hwangu musimba renyu kuti imi mugoonekwa nemuchinjikwa nekuti ndo unoponesa. Azvita henyu nekuti manzwa kukumbira kwedu nekuti tanamata muna Kristu. Amen. Makadii sangano raMwari? Toda kutenda Mwari nenyasha dzatiitira muzuva ranhasi kuti tidzidze zvimwe zvaJesu, Mwari achitibatsira. Nyaya yatinodzidza muzuva ranhasi ine musoro wekuti making the seed out of the seed. Making the seed out of the seed. Kana kuti kugadzirwa kwembeu kubva mumbeu. Ndichakumbirawo pane vanotibatsirawo here kuverenga Bible. Tiverengere neshona. I think tikaita vaverengi vatatu zvinogona kutibatsira kuti tifambe zvakanaka. Vanowanikwa here. All right, thank you, my brother. I still need 2 more. All right, thank you, my sister. I still need 1 more. Thank you, my brother. So the first reader, Kumashure, ndoda kuti mubate Matthew chapter 19, nondibatira verse 3, 4, and verse 8. Then my sister, kumbira undibatira Malachi chapter 2, verse 15. Then my brother, kumbira undibatire Romans chapter 9, chaverenga verse 6, verenga verse 8. That's very good. Yes. Amen. Verse 8. Verse 8. Amen. Malachi chapter 2 verse 15. Malachi 2 verse 15. Yes. Amen. Mwari vakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Regai ndichange ndataura izvi kuti pasazowanikwa anorasika paticharonda nyaya yedu. Nyaya tinoda kudzidza nhasi hainei nezvefamily life. Ndingoitira kuti munozogona kusara muchinditsvaga ikoko ikatopera mari dzomusina kundiwana. Handiti. Number 2, handisida kutaura nezvedivorce. Handiti ka? Ndoda kutaura nezvekururama kwa Kristu. Mazvibata? Right. Matthew chapter 19, verse 3. Yati zvoni maFarisi anoenda kuna Jesu mumusi. Ndokumubvunza mubvunzo vachimuedza ndokubva vati, zvinotenderwa here kuti munhu asiye mudzimai wake for any reason? Mubvunzo. Jesu ndobva apindura pavhesi 4 ndokubva ati, hamuna kuverenga here kuti pakutanga iye kuti pakutanga akavaita mukadzi nemurume, handiti he made them male and female. Verse 8 ndobva ati, Moses akakutenderai nekuda kweukukutu hwemwoyo wenyu kuti mugone kurasha mukadzi kuti munhu agone kurasha mukadzi wake, but pakutanga zvakanga zvisina kudaro. Now famba inini zvakanaka. Chapter 19 yaMatthew. Dauti tinzwisise takabata Romans chapter 1 verse 20. Romans chapter 1 verse 20 inotiudza kuti
Mwari pakusika kwaakaita akaviga zvakavanzika zveumwari zvakanga zvisingaoneki akazvitendera kuti zvionekwe mune zvaakasika kuti vakanga vasingazivi Mwari vazive Mwari asingaoneke pazvinhu zvinooneka. Murikubata pfungwa? Saka ndoda kuti tidzoke tese zvakanaka. Saka Bhaibheri riri kutidzidzisa principle iyi yekuti chipi nechipi that God spoke into existence, chinhu chipi nechipi Mwari chaakataura chikamira chikavapo, akachipfekedza maattributes, akachipfekedza chakavanzika cheumwari chaifanira kudzidzwa nevasina kuona Mwari pane zvasika. Muri kubata? Saka vakomana ava pavanouya kuna Jesu, ndosaka Jesu achivabvunza kuti munoverenga sei? Halo? Nyaya ndeye because zvinyorwa zvinotidzidzisa pachena chinoiti kuti whatever God made, he made it for his character to be seen. Saka ari kuti muri kurasika papi, zviri kutondishamisa kuti munopinda munyaya idzi musina kuverenga. Hello church? Because mukadziita musina kuverenga munogona kumisa maki. Saka ndokubva apfurira pamberi Jesu but kunyange zvakadaro batai pfungwa iyi. Whatever then Moses permitted or allowed you to do later, he allowed because akakutenderai because moyo yenyu yakasindimara. Alright. And then Christ is saying, all things being equal in God's plan, as long as men and women were getting married, according to Malachi 2 verse 15, the seed of righteousness should have been seen. Because the Bible reported, Mwari akavatendera two ava kuti vave one, because aitsvaka rudzi rutsvene. Saka Kristu ari kuti, according to God's plan, the more the men marry, the more righteousness should be seen. But he is surprised with the wicked question that is being asked by custodians of a holy thing. Saka chiri kunetsa ndechekuti vakabatiswa zvakarurama vari kubvunza mubvunzo usina kudzingiswa. Saka ndobva Kristu ati musaite surprised, makandei zvamakuona zviri wrong pane zvaifanira kubuditsa right zviri kuparidza nature yemwoyo yagamuchira chakanaka. Inzwai zvataurwa naKristu pavhesi 9. Kristu ari kuti nekuda kwekusindimara kwemwoyo yenyu, Moses allowed you to put your wives away, but in the beginning it was not so. In other words, regai tishambise parable yasowa tibate nyaya iyi. Umwe musi Jesu achitaura pamusoro peumambo hwekudenga anoti umambo hwekudenga hwakafananidzwa nemukushi wakaenda kunokusha. Nditi imwe mbeu yakadonhera panzira, imwe ikadonhera parukangarapo, imwe ikadonhera pavhu rakanaka. Anditi dzese nzvimbo dzakarewa dzakawira seed, but the results of the seed were determined by the nature of the soil that received the seed. Chakaunza musiyano pambeu handi kuti mbeu yanga yakashata, but imhando yevhu yadonhera mbeu. Dzokai pana Kristu pavhesi 9. Saka Kristu ari kuti Malachi 2 verse 15, when God designed this thing, he desired that it would produce the end result of a holy seed. Hello? But now because the seed radonhera pamoyo yakasindima, follow me close, rakubereka mbeva nezvinotunga zvokuti nyika kana yakatarisa inogona kuti zviri nani kusara usina pane kunge uri. But nyaya haisi yechakabatiswa, type ndeyachabata. Aitiverenga tikaverenga Genesis 3 verse 15, you can read for us, my brother. Pane wanda pa Genesis 3:15 ndokumbira kuverengera. Genesis chapter 3 verse 15. Yes.
tikaverenga Genesis chapter 1 verse 26. Mwari achitanga kusika anoti, ngatiitei munhu wakafanana nesu, ndizvo? Ngatiitei munhu nemufananidzo wedu wakafanana nesu, timupe simba pamusoro pezvose zvatakasika. Ndizvo? Good. Saka Mwari apedza izvozvo anozoti kune munhu, be fruitful and what? And multiply. Ndizvo? Zvese zvakasikwa naMwari zvakanzi be fruitful and multiply. Mwari aizvipa instruction neability yekuproducer of the same kind. Muri kunyatsobata zviri kutaurwa nevhesi. Saka Kristu paakasika shumba ndokuiti be fruitful and multiply. Aipa simba kune shumba rekunobereka kwete chakafanana neshumba asi chakaita saicho, chichitora pattern from the creator. Saka Mwari paari kuti kuna Adam and Eve, be fruitful and multiply. Muzano raMwari, this is why Malachi 2 verse 15 ari kuti God was seeking after a holy seed, because ari kuti go and produce of the kind. Of the kind that is like you, because you are like me. Saka panopinda chivi pana Genesis chapter 3. Hello church. Tererai church. Verse rati, when God was creating, aisika achiisa zvakavanzika zveumwari muzvese zvaakasika, zvinobatika nezvisingabatiki, kuti zvakavanzika zvaMwari zvioneke. Mubate zvakanaka. When God was creating, Bible rinototi kunyangwe nezano reruponeso rakavapo before the foundation of the world. Saka when God was creating, he was teaching men about his character as God the creator and God the redeemer in two. Hello church? So there was a twofold story for humanity to understand in all things that God created. Saka Malachi 2 verse 15 arungoti, whether sin has entered or not, the Lord's purpose still remains, because he is the creator and the redeemer. So out of the union of men should come a holy seed. Can you say? Genesis chapter 3 verse 15. Bible ndobva ratiudza kuti chivi chapinda, God came achipa redemptive instructions to Adam and Eve, and the current positions that they were supposed to take for them to receive redemption in Christ. Ndobva ataura iye pavhesi ya15. Ndobva ati ndichaisa ruvengo pakati pako and the seed of the woman. Hello church? Saka pakaenda kuumba pakabata Adam na Eve, ndechekuti Eve achaburitsa seed. Hapana ari kunzwa. Because Mwari havana kuti seed Adam. Church, verse rati, I will put enmity between you and her seed. Ndati mustori ya creation, muna story ya redemption, muna story ya Mwari sa creator kuti munzwisise. Saka Adam na Eve vanakubata chirawechi. And this mystery was passed down through ages, and it is being passed down only until when God allows us to experience the mystery of the seed. Then thus can the seed be turned into the seed. Saka, all right, just sanangwe. So, Adam na Eve ndokuenda kumba, ndokutarisira kuti zvanzi nyaya iri paseed. Ndobva paberekwa mukomana ainzi Cain. Ndobva atopiwa zita zvichinzi uyu ndamuwana munhu ndichibatsirwa naMwari. So each time when they would receive the seed, they would be happy and think they have made the seed that will take them back to God. And crush the head of the serpent. Crushing the head of the serpent was a symbol of crushing the existence of sin and its consequences. Saka pakauya Cain, vakati uyu
tamuwana tichibatsirwa naMwari. But alas, as the journey progressed in life, Cain killed his brother. And they realized, this is the seed, but not the seed. We gave birth to a seed, but this is not the seed. Ndobva vabereka Sethi, vakati tamupiwa kuti titsive, wakaendeswa naKaini. But zvakafamba zvakadaro, vakaramba vachingoona kuti haiwa iyi seed, haisi the seed. Ndokubva zvafamba zvakadaro, you realize that this story and the mystery and the promise of the seed continued to be passed down from ages. Hello? Tikabva taisvikira patinoda kuitambanudzira tiri nhasi, toda kuitambanudzira mumba maAbraham, ndo matinoda kuidzidzira. The question then was, people are continuing to produce seed. Hello, church? But is the word of God, has the word of God been made of none effect? And ipana Romans chapter 9, Romans chapter 9, and yes, may you read. Romans chapter 9, verse 6 and verse 8. Vachiverenga Romans chapter 9, ndokumbirawo my brother at the back, mundibatsirewo Hebrews chapter 11, verse 11 to 12. And then my sister here, ndokumbirawo mundibatsirewo 1 Peter chapter 1, verse 22 and 23. Verse 6 and verse 8. Inoti chinzwai manje zvakutaura vhesi riri kuti no matter what, hazvina ndava zviri kuitika zviri kuitika, hazvireve kuti shoko raMwari rakakundikana. Right, tikanzi panapa nevhesi, not all who are of Israel are Israel. Zviri kunzi naJesu, nyaya haisi yekuti shoko raMwari harina simba, but havasi vese vakaberekwa nembeu dziri mbeu. Ndichakutsanangurirai mystery yacho manje tiende kumba. Bible riri kuti, not all that are born of Adam are seed. Verengai verse. Nemamwe mashoko. Right. All right. Inoda kuverengwa nechirungu mbijana hanzi kuti tinyatsobata metsi yacho zvakanaka. Matsanangurirwo ari kuitwa panapa parege kushaikwa anorasika. Ndoda kuverenga Romans chapter 9, verse 8 and verse 6 pana. Verse 6 iri kuti, not as though the word of God has taken none effect, for they are not all Israel which are Israel. Verse 8, that is, they which are children of the flesh, these are not the children of God, but the children of the promise are counted for the seed. Amen? Saka Bible riri kuti panapa, havazi vese vakaberekwa nemunhu o vakaberekwa kwaIsraeri vari Israeri, ndizvo zvikanzi naMwari. Saka inzwai tambotaura mystery iyi. Mwari paaitaura naAdamu naEve, haana kuita mhosvo paakati, the seed of Eve shall crush the head of the serpent. Hello, church? Zvaifana kusima mupfungwa dzaAdamu nevana vake kuti how can a woman produce a seed? Saka it was supposed to trigger the mind of man to then understand that God is counting for a promise, not the seed that comes from flesh. Hamusi kundibata. Saka Mwari paari kuti, tererai church, when God is saying he is seeking a holy seed upon us, he is seeking that which comes out of a mystery, not that which comes out of the ordinary way of men. Hebrews. All right, ngaitibatsirwe na Hebrews. Hebrews 11. Hebrews 11, yes. Thank you. Hebrews 11, verse 11 to 12. Inoti kudini? Nokutenda naye Sara wakati wa simba rokutora mimba
Amen. Amen. All right. Regai Abraham at Basi. Kunzwisisa nyaya iyi. Verse 11 iri kuti hanzi nekutenda Sarah received the strength to conceive seed and was delivered of a child when she was past age, because she died in faithful who had promised. Therefore sprang there even of one and him as good as dead, as many as the stars of the skies in multitude, and as the sand which is by the seashore innumerable. Ngainditsanangure chirawe ichi church. Ngatidzokei kumashure. Tati isusu kubva nyika ichiwa muchiri ndizvo. Mwari wakazivisa vanhu kuti their salvation kana kuti kusunungurwa kwavo, kukurira kwavo will come from the seed that was promised. Ndizvo. Tikaona vachitambidzana the promise in ages. Ndokusvika pana Abraham. Mwari ndokuudzawo Abraham ndokuti, in your seed shall all the nations be blessed. Ndokubva zvafamba. Ndakainditsanangure dambudziko rinoitika muchikristu. Dambudziko rinoitika muchikristu ndeiri. Nderekuziva chakafanana nechinodiwa. Harisi rekungoziva chakafanana nechinodiwa, nderekugona kukopera chakafanana nechinoda kubuda asi chichiricho. Saka Abraham akaudzwa naMwari kuti in your seed. Ndokugara pasi, ndokufamba nguva. Sarai ndokutarisa ndokuona kuti nguva yotorova mudhara. Hello? Mai manje anenge asisina contribution. Saka regai tibatsire Mwari kugadzira chakafanana nechaakativimbisa. Ndokuudza Abraham kuti burukira kuna Hagar. Ndokubva paberekwa Ishmael. Kana achionekwa Ishmael, nyange akaitwa DNA test, vanhu vanoti ndiye mudyi wenhaka. Kana vanhu vakamutarisa, anotobwaira kabwairiro kanongoitwa nevana vaAbraham, because aberekwa mumba maAbraham. Saka kana vanhu vakatarisa, vaiti Ishmael is the inheritor of the inheritance. He is the one that the Lord spoke of. But Mwari vakatarisa, vaiti he is your seed Abraham, but he is not the seed. Aterera ichi Kristu. Namo yangu newe, hello church, ndekuziva mbeu inoda kusimwa matiri naMwari. Ndo pane. Saka munhu anotoziva kuti wakaberekwa naMwari, haaiti upongo. Aterera ichi church. Saka anogona kugadzira metsi yake yekuzviita kuti iye asaite zvakaipa asi akaipa. Hamuna kunibata. Kana vanhu vachimuona vanototi munhu waMwari uyu, but iye achigomera kufanana nezvinodiwa naMwari asiye. Aterera ichechi. Chinoita kuti chiKristu chirwadze kana kuti vanhu vanozviti maKristu vatsamwire vatadzi, inyaya yekuti vari mubishi kuveza wakarurama akafanana neanotaurwa nemutemo waMwari. Saka iye anogomera kuti asaita upombwa navakadzi vevanhu pabasa, asi achitovada. Saka kukabata umwe aitwa upombwa, anomunzwira hasha kuti sei asingazvisungi kasungiro kandinozvita. Saka akaona vanhu vakapfeka zvisina kunaka, anoti ndavatsve, nekuti inini ndiri kutorwadziwa nekusazvipfeka ndozvidawo. Sei muchidya so, ndinotodawo izvi,
ndiri kungozvirega nekuti pane kwandinoda kuenda. This is why we talk more of what we have done and less of what Christ has done. Ndakaendidzoke pamaenzaniso unobatika. Handisati ndanzwa munhu wano akati vakomana flu yakandichaya, machairo ari kukuita aya, but ndakashinga ndikapora. Handina kumbomunzwa. Unonzwa munhu achitaura kuti ndakasanganisa garlic, ndikarowa nengirigiri nejinja, ndikabva ndaisa lemon, vakomana kakongokuseni kako kakashanda. Chaari kutoedza kutaura ari kuti mandiri simba rekukurira flu hamuna. Had it not been of ginger and garlic, I will point you to that because you have a condition that is like mine. The reason why other sinners are not drawn to Christ when they see us, because we have never experienced the power of the one that redeems us from the same predicament. Saka vauye vachibvunza kuti pamakarohwa neflu makaita sei? Hamuna kundinzwisisa. Hello church. It's easy to ask kuti naimi makamboita mamuta. Takakuonai munawo. Pamakapora zvinhu zvamakashandisa. Vari kutoziva kuti hamusiri imi makazvipodza. Pane zvamakashandisa. I long for the time when sinners will come to the children of God and say, hello, pamaimborohwa neyamadress, makashandisei kuti muite zvamakuita? Hello church. Dambudziko remuKristu nderekuziva zvakafanana nezvinodiwa. Saka Abrahamu naSara vaiziva kuti pari kudiwa mwana. Hello church. Saka vakati rega tibatsire Mwari. Unoziva, saka Hebrews, Mwari akati it's okay. Saka Hebrews chapter 11 unpacks the mystery for us. Anoti, God waited deliberately this time. It's okay, Adam and Eve, when they were given the promise of the seed, Mwari haana kusunga chizvaro chaEve kuti vasagadzire zvakafanana. Hamusi kumbondibata. Adam naEve pavakapiwa promise yeseed, Mwari haana kusunga chizvaro chaEve kuti Eve naAdam kana vasangana vasagadzire chakafanana nechatauro, vamire pakutsvaka chatauro. Hamusi kundinzwisisa. Saka pakupedzira, Mwari, when God wanted to drive the lesson home, anoti vanhu ndavaona. Hello church. Ukavasiya vaine kaability, vanotoramba vachifunga kuti ndivo panyaya yesalvation. Vanotoramba vachifunga kuti ndivo panyaya yeseed. Vanotoramba vachifunga kuti ndivo panyaya yekuzviita nani. Saka this time kuti message isvike, sungai Sara. Intention yanga iri yekuti every day pavanoona seed isingabude, vaifana kudzokera kuna akaita promise voti isu tagoniwa asi tinotenda muzvamakataura. God waited deliberately for a time when Sarah and Abraham were old enough not to contribute anything in the seed. Saka vhesi riri kuti nekutenga, hello, Sarah was given the strength first. Hapana manja kubata. Mwari ari kuti panyaya dzesalvation, hello church, hadzishandike mhari, hadzishandike baba kusvika matitasa. Kana pachine pari kupukunyuka, Mwari anosiya because he doesn't want you to be confused. Zvimwe pada ungafunga kuti wakazvibatsira kuita nani. Hello church. Muri kumurangarira mwe musi muFarisi anoenda kunonamata. 2 men went into the temple to pray. Umwe ndobva ati ni Mwari handakufanana neuyu mbavha uyu. Ini ndinotsanya kaviri. Hello church. But Mwari ari kuti panyaya dzesalvation kana uchiri stakeholder hatisati tatanga. Kana uchine contribution chibomira,
dhila nezvaishmael, but uchazozvinzwisisa kuti musi wekupiwa nhaka ishmael anodzingwa. Saka inzwai munzwe chechi, hanzi nevhesi Mwari vanomirira kusvikira Sara naAbhurahamu vapera kudaro, zvanzi nekutenda Sara akapiwa simba rekuti agamuchire. Muri kundinzwa? Tererai chechi, panyaya dzesalvation hazvisi matiri kutogamuchira zvoumwari. It requires the Lord to work in us so that we may be able to be willing. Amen. Hello, church. Our nature is not even willing to do what the Lord requires. It is a mystery that the Lord will allow a flesh that is inclined to evilness to be willing and to be interested in holy things. Hakusi kuti wakazvarwa muchechi kunoita kuti ufarire mavhesi. Kundinzwawo. Ukaona nyama yechivi yakutomboda kuvhira Jeremia, kuna mweya ari kushanda nekugomera kusingagomereki kuti Sara akafa agamuchira. Zvikanzi naMwari, kuna uyo akanga afa, the one who was as good as dead. Pakabuda vakawanda senyeredzi. Hello, church. So when God is saying he wants to make the seed out of the seed, he is waiting for a time when men will say, seed we are not able to produce. Amen. Takaberekwa yedu, but toda kuberekwa mamuri. In order for your fruit to be seen in our lives. The guy tiverenge. 1 John chapter 3 verse 9. I think we'll read that one. And Zephaniah 3 verse 17, then we pray. 1 John 3 verse 9. Yes. Chinzwai. Mati kudi. Nekuti kudi. Amen. Amen. So when God is talking about the seed, marakutitsanangurira chirawo chaanoreva. Zviri kunzi panapa na 1 John chapter 3 verse 9. Umwe neumwe wakaberekwa naMwari haaiti zvivi nemhaka nekuti mbeu yaMwari inogara maari. Chirega itipedzise nyaya iyi. Umwe musi Bhaibheri rinotiudza kuti kwaiva nemusikana ainzi Mary kana kuti ainzi Maria, ndizvo. Rimwe zuva mutumwa waMwari anosvika kwaari neshoko rakanaka. Oti iwe Maria, kwazivai mukadzi akakudzwa pane mamwe madzimai, ndizvo. Zvikanzi iwewe, kwauri iwewe kuchaberekwa mwana waMwari. Anobvunza musikana oti, how shall it be so? Amen. Because Marika, andigere kuziva murume. Mazivira andinoita, hakuna anoburitsa seed kana pasina murume auya. Ataimusi. Ndokubva vhesi rati, usashamsikana izvozvo. The Spirit of the Lord shall come upon you, and you shall give birth to that which is called the Son of God. Saka zvakanzi Mary nyarara. Nyaya yesidi yapedziswa. Halo church. Taiona mumba maAbhurahamu. Abhurahamu azama kuveza Ishmael wakafanana naIsaac, asi Mwari aiti achitarisa oti hamusati maane chinhu. Abhurahamu achitarisa nyika yese ichitarisa imba yakazara. Atererai church. When the world is looking into the church today, it sees people that are full. It sees churches that are full. Vanoverenga statistics vanogona kutotiudza kuti maybe 90% yevanhu vanonamata munyika munomu maKristu. Kana vanhu vachitarisa vanoti nyika yazara. Kana vanhu vachitarisa vanoti nyika yaibva. Kana vaparidzi vachiparidza vanoti tavavesa. But when heaven is looking, is it seeing a case of Ishmael where there is laughter in the house but there is no seed? Paicherwa mvura
Abraham aitotuma oti ndinodawo kumwa yewandakabereka. Halo, chikomana chodoti tande chakananga kudzimu chodzoka rayo mvura yotodzika paumwe pababa. Mwari oti mvura wamwa but you are empty. Buku rachurch clerk rinogona kuzara. Is the Lord seeing the same? Hello church. Saka mwari vakunoipedzisa pana Mary vanoti, for men not to have any excuse, let the seed come from one who has not met a man, that they may know that he doesn't need the power of men. Hello church. Kana zvekunamata zvichiri zvesimba ravanhu ndezvevanhu. Kana zvekunamata zvichiri zvesimba ravanhu ndezvetsika dzavanhu. Only when the church opens its heart and its doors for the Holy Spirit to descend upon it will it produce the seed. Efforts can be done. Nemutowo waIshmael vanouya uzara vozadza mabhenji tobata gore conference. Asi kana Mwari akatarisa anoti Isaac uchigere. Hello church. Mainform tinogona kupfeka achifita zvakaomara tikaimba kuti dhokatwe totsika pasi poita kunge pachazunguzika but Mwari akatarisa anoti une nhamo Ishmaeri. Ungoti wakavezwa nevaparidzi vane simba tendauka kumaemotions evanhu. Hello church. The Lord is saying to you, my sister and my brother, and to myself, are we born of the Spirit? Is your life filled with the Spirit? We need the Spirit. Saka vhesi richipedzisira rati umwe neumwe wakaberekwa naMwari haaiti zvinhu nekuti mbeu yaMwari inogara paari. And hapana ati amen because ichokwadi. Nemhaka yei? Because painoverengwa vhesi kawedi kanoti it is impossible kanomanya kachiti muri serious here. And ukakaona kachiti it is impossible, my brother, it's a confirmation kuti hausati wafa. Hapana ndinzwa. When you read anything in the word of God and the word impossible runs in your mind, it's a sure confirmation that you are not dead. Hello church. It only worked for Abraham when he had died. Ndekupi kwa makaisa zvituna mmochari zvikati muno muri impossible takajaira 37 degrees. When it is dead, anything is possible because it is dead. Any temperature is bearable because the corpse does not feel anything. Kaitiro kaunotoita kekuti gore remunhu waunoda kana ari chairlady kana kuti ari mutungamiri wewomen's ministries kana kuti ari yechechi yauti ndo paunonyanya kuya kuprayer band ndo zvinotoratidza kuti haunokufa. Kateerero kaunoita maflyer evaparidzi kanongokonfirma kuti pane tiri mauri iwewe tisina kufa tinotesta matemperature. Apa ngatipotaura ireality. Iyi reality ipi yaunotaura uda kudzidzisa Mwari akasika reality? Ngobvunzawo zvangu. But the word is saying, the secret church, we need the Spirit. Amen. It is only the Spirit that can make the seed out of the seed. So that when God looks at us, he sees the seed that is born of God, the seed of the promise. That is Christ living in us through the power of the Holy Spirit. Zephaniah chapter 3 verse 17. Then we pray. Zephaniah chapter 3 verse 17. That one we should read. Zephaniah chapter 3 verse 17. Zephaniah chapter 3 verse 17. Inoti kudi. Mm-hmm. You will say, you will rejoice over thee with joy. Amen. You will rest in his love. You will joy over thee with singing. Amen. All right, church. Manzwa zvaverengwa nevhesi here. The Lord Almighty is in your midst, and he's got the power to save. Vayazoti pekupedzisira. Church. The Lord is saying, Abraham, mauri hauna simba. Hello.
But I am there to make the promise of the seed a reality. And the Lord is saying, when I have done a thorough work through the working of the Holy Spirit, when the Lord shall see the redeemed, hands in a verse, uchatifarira nerwiyo. Rangarirai pandataura Romans 1:20. Ndati zvakavanzika zvamwari, the story of redemption and the character of God is hidden in the story of creation. Chibatai pane chiramo. Rimwe zuva Bhaibheri rinotisira pachena kuti Mwari anotendera Adam kuti arare hope, kuti amugadzirire chakafanana naye. And God takes the rib from Adam and he created Eve. Bhaibheri rinoti, when God took Eve to Adam, Adam sang a song. Hello? Ruyo rwakaimbwa naAdam nderwei, zvanzi iri ipfupa ramapfupa wangu. This is the one who is like me. She shall be called woman because she has been taken out of me. Follow me closely. Zafanaya ndobva ati, rimwe zuva Mwari achakuona oimba ruyo, hapana abata. Saka Genesis akatidzidzisa kuti chinoimbisa iwani kuona chakafanana newe. Hello, church. So the Lord is saying, when the Spirit is done a thorough work in us, and Christ presents us before the Father will spring into a song of confirming the likeness that the seed has been brought to. The Lord is in your midst, and He has the power to save. When He has done a thorough work in you, you will sing a song. May the Spirit work in us, that we may be the seed. Amen. Do you know that sometimes we conform to religious principles only because we want to be accepted by a group of people? Ukazongobva ipapo ndopanokuratidza kuti wanga uri chivezwa. Hello church. Kuti kapisiro kamaita kuti kuita boka rekunamata. Nekatonhorero kwawakazota wawani. Unogona kuudza kuti panaye kuveza. Hello. Because variko kamaprisa echechi anorova munhu wese kuti apinde mulaini, ende nenyaya yekuti asada kurohwa munhu anogona kupinda mulaini asi asiri kubatsirwa naKristu, achibatsirwa nekusindimara mwoyo kwemabhradha ekuchechi. But today we want to pray that the Lord may pour His Spirit upon us, and that He may give us the power to receive, amen, that which is able to work in us to produce a holy seed. Now remember to our Mukatinamata. Doda wira iechino Jesu wadi Abraham tinema situations akatofa. Hello? Confirmed dead by the economic status, confirmed dead even by medical examinations, confirmed dead even by those who see us. Pane zvinhu zvakatovharwa. But tadzidza nhasi kuti itsika yenyu Mwari munofarira kushanda nezvakafa. Hello? Kuti kana mazvimutsa parege kuva nehwani anowana claim yekuti ndakazviita. Is there someone who is saying, Lord, this situation is dead? I don't know what is dead in your life. Maybe it is your marriage. Maybe vana vako vasvika pekuti kana newe wangoti it's okay. Kana kuti ubvunze mubvunzo hauchakwanisi.
I don't know what it is that is already confirmed dead in your life, but that you are saying, Lord, I want to experience the power that you have to resurrect dead things. Make this work, and the world and myself will know that it was only by your Spirit, not by might or by power. The Lord reads your heart, and He knows. Shall we pray? Baba vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe neutsvene nekuti munoshamisa. Zvaitwa mutsvene waIsraeri, tinokutendai mataura kwatiri. Vavariro yedu nechikumbiro chedu ndechekuti Mwari, you may make the seed out of us. Tinonamatira chinhu ichi. Mwari, utsvene hwekupiwa navanhu tinawo. Vamwe vanototi mhoresa vachiti vanhu vaMwari. Vamwe vanototiti tiri vanhu venyu. But the question we have this morning is, do you see the same? And do you say the same? Kusimuka kwataita Mwari, we are praying, dear Father, that you may remember us. Quicken us, Lord, by the power of your Spirit. May you teach us to submit to the leading and to the will of the Holy Spirit, that we may die entirely and not contribute in any way, and allow you to be the author and perfecter of our salvation. Tinokumbira kuti mutidzidzise kukumbira simba maMwari. Tipewo kururama koga kunotambidzwa muna Kristu nekutenda. Help us, Father, to also walk and experience the power of salvation in Christ. Maisa pachena kuti umwe noumwe wakaberekwa naMwari haiti zvivi, nekuti mbeu yaMwari inogara maari. Ndo yatinonamatira seumwe noumwe ari pano. May the seed of God abide in us. May the Spirit of God work in us a thorough work that the seed may germinate. Pane hama dzangu dzasimudza maoko Mwari. Vari kuti they have situations that are as good as dead. And only you, Father, can speak them to life again. Makambozviratidza mumwe musi panzvimbo yaAroni kuti yakabereka Jehovha pakabuda michero ikatodyiwa, kuti nyika yese izive kuti muri Mwari. May it be so in their lives. May it be so in their spiritual lives. Visit them in a special way, and may you speak life in their circumstances. Kuti kana imimi mazviita, nyika yese naiwo vatende kuti kudenga kuna Mwari ane simba rekumutsa zvakafa. Azvita henyu manzwa kukumbira kwedu. Tititungamirai pakupatsana. Tinonamatira chinhu ichi. Mweya Mutsvene aramba achigara matiri. Rambai muchisima matiri nzara nenyota yekutsvaka kururama. Tinokutendai nokuti manzwa kukumbira kwedu nekuti tanamata muna Kristu asingakundikani. Amen. Mwari wakomborere kuverekwa kweshoko rako. Kana ndiri mutadzi, Jesu akandifira, wakafa kuti ini ndichagara kudenga, sena wani pamuti, ndinopona na Jesu, harudoro rwa Jesu, runopinda pamsoro, runodzama senyanza, runogara narini, rudo rwakandiona, apo ndiri kusada, kana ndiri mutadzi, ndiri kumuda Jesu, kuda kwangu aziwa, zvene uro
ne upenyu ne moyo Jesu anochengeta ne upenyu ne moyo Jesu anochengeta Wana wa mambo tiri wana wa mambo toimba parwendo Jesu mutungamiri isu atichazo chititerere kwa ari toimba parwendo tiri wana wa mambo Jesu mutungamiri Yesu atichazo chititerere kwa ari toimba parwendo tino yenda kumusha tino yenda kumusha toimba parwendo tino yenda kumusha apo kusina nema Jesu alikupenya toimba parwendo Geru faro toyenda Geru faro toyenda toimba parwendo kuimba moyo ili kushinda dakarati shika toimba parwendo Geru faro toyenda Geru faro toyenda toimba parwendo atireke kuimba moyo iri kushinga dakarati shika toimba parwendo atireke kuimba moyo iri kushinga dakarati shika toimba parwendo atireke kuimba moyo iri kushinga dakarati shika toimba parwendo